Hello. Hello. Ndipi urisei? How are you, sweet Tindi? Ndiripo uri kupi? Ndikupya 2 minutes chapa zvandimbopedzisa kuno kwandiri kuno ndiri madhiuza ndirumanya. Uri kupi? Pane zvikuitika uya kunoku izvezvi. Chii chiri kuitika? Uya izvezvi handisitozvinzwisisa ini. Zvinenge iko Tindi. Handisitoziya uya izvezvi. Wakutondityisa manje. Ndakutokata. Narika nditombonyepedzera ngemuna nenhumbi. Kozi vane nhumbi ndo varongoda vacho. Ndatove nenhumbi. Ndakada ndatengera ndinoona chirichi. Apena nditobofarire dhaga. Ngodyiro namo. Ndotodya dhaga. Happy. Yes, Tindi. Ngekoma saka sai. Makana kuti chidya chokoleti chako chidya wega. Idhaga iri. Ndinokumura busu. Habudze chidzukunhuwa. Ndonhuwa kana kuti uno usingadzigeze. Ndozigeza every day but amene zvaunongoita. Mwecho. Handisikuziya zvikuitika. Chinotokususa zvikuitika zviri kuitika. Zvandinongonzwa ini. Zvakafanana nei? Makusenda tomborutsa. Kurutsa? Kudyisa kana uchizorusa? Haisi nyaya yacho. Tindi. Haisi typhoid iriyo. Haisi tombori. Iyo zvimwe zvinhu zvoda kumhanya kuclinic pachiri netime. Ndotengesa Pregnant test. Yes. Ande. Esikandopa. Zviri sei asikana? Ndiribo, uriseiko? Yakugara. Ndisikumira ini. Koma tationa. Gara apa? Akana ndasamba kudukisa vanhu. Gara baba. Uyongoyo chimbobva wangoona vanhu vangoita. Kuna vanhu. Nayo chanonga chimhanyira chii baba. Ameno nai. Naye umbori kugarawo panapo chimbotaurawo nesu. Kongosi wakafamba kana? Akana. Ungori kupi? Ndakaenda kwatete. But dzakaudza zvakaruka zvakatonaka izvi. Sure. Zvakanaka ndimai vakakuruka. Veve maiketi vaipa. Vakidza vanoruka. Vanoruka. Datu next time wakuruka iyoyo. Ndakupedza zvandida kuti ndoda kutuma kana. Mutume. Ndoda kuti unotora something murumu mauyu mumakomana. Ndotora chifu. Ayo but ndida kukutuma ndida kutuma inotengera pasando choro inotengera. Sure, and that's kind of. Inotengera tuma mama uyu. Tutenge chi? Ngatinge maspads. Tinga maspads Chifara chifanta nefanta. Nefanta. Utenga nefanta ndijika. Sikasike udzoka iwewe. Ore ndudzoka ropa. Uchizvushe zvinhu chikasikawo tenda katokumirira kunoko. Ndudzoka izvezvi. Handijika. Okay. Iri bo utochimhanyawo uchiri kunzwa iwewe. Ndire maslippers. Kana opfeka Pfeka kana upfeka yake uyu. Pazina kuti ndumango menza munguita. Ai unenge iri typhoid amene zvamvura dzoniji. Wotanga zvakuti uite uyu momo. Ndogara mugaro wandakaita. Handishagona kuti svikirwa. Kuzowaitaura papai kuti neboyfriend samakatozorambana zvachiwa. pakaipa tikatorambana ndigadzirise kana tinosvikira. But wewe wanga kutoganza aiwa mimi mane papa unotonenge wasunga svinga. Anozozviona kakuti asiso zvandandakaita. Azvina basa angazviona nguva izvozvo. Jeika. Ndashaya. Ndashaya. Uchiri panapa. Things zvako nefoni ndeswawaenda. Asikana naichimbotanga. Washaya futi. Mupano unotenga kumberi. Iyo mari ishayi itotoishandisa zvimwe zvinhu zvine musoro zvatimamira. Tatenge. Tengi chiko ndinoshaya kana shaya zvinhu ino ndinongoshaya here nayo. Ndafuna mambikiroti mamuchiteiko. Taura nyaya. But you so unoti zvakatozoitika zvimwe izvo zvezvi. Zvakaitika. Ndiudze iwo kani. Nyaya dzakapfuura ka. Kuindava. Nyaya dzaino dzanga murambe dzisili zvadzo. Anzaita sei? Nyaya dzacho. Nyaya dzacho dzakarembedza zvinonetsa zvechikomana izvi. Vakomana vanonetsa. Vanoshupa. Ndototenda Mwari ndakawana Jesu. Wane nini? So shaine natetika tinodiwa takasanganiswa. Ingainya. Ungada uchata na best. Sure. Ika uri kuti kana uite kana best wake. Obvious, zibvunzwe izvi. Obvious. Jaka best wako. Iwo Hakuna iwe tingifunga kutengesa ni pa best. Watenga ize. Upi munhu watengesa pa best. Ndiani watengesa pa best.
Amene mashamwari ako kawanda yo. No munhu andiita shamwari pana aperi nini. Andinyo. Shamwari. Una shamwari here. Ana shamwari. Ana shamwari dzakawanda. Iwe une shamwari futi here. Ndine mwani yo. Wani chete ndo best wako yeche. Ndo best ukaita wakanda vanoparira. Vanoparira vanhu. Uyanopa advice. Yanopa advice nanokufarira futi. Munhu ari boyo. Wasura mbona munhu ari Ndakona saroko. tinoklika. Nanopa plus zoti chikwata munhu anklika neboyfriend yako ka. Izoti uyu ndiye wangu cheche. Anizomfisana futi neboyfriend yangu. Andozona. Ndostori right izvizvi plus miyazi kutonzi shamwari shamwari zoita kuti tiite futi makuwa zvandoti panapa ndoda kutamba shamwari yangu ka ndoda kuti tiite ropa newe mukadzi wangu ndoshamwari ndonoona changotamba nawo anditika vanhu vari kutodza kuzvinzwisisa but isusu ndisiteke techizvinzwisisa michirorwa iyo Maskana ina nsanda uda. iye unotaura kuti nani kwachitanzi iye achitaura nyaya dzekuti anzi akanetsana neboyfriend yake asidi kuda mutsvagira mutsvagira radza yangu ye zviiti zvamuita kuba tichiri kuchikoro egara chikukomenta anachigara chimukomenta but karipo karopa unozona aripo kani apa kakazadza miraone kakazadza chimomira paone ropa kakazadza tasaona ropa tazindoperekeza Tende azo. aiwa nasi ausumberedzi usumberekeza Iribo ropa iribo iribo babai Sarebo. see you rupe haki Yeah. bye Roba cutie. iribo mufambe bo ai nyaya yangu yanachitaura yakamira sei ndaichitizvona mazvandingonzwa chichauri kunzwa mangu amazvamboita mazvongoita mudumu wangu iwe saka ndisanatora pamwe ityphoid unongomhanya typhoid je chingave chii nezuro andipenda kuzoti musoro kurwadza musoro inwa mvura yakawanda kana uri musoro cheka ndatomborutsa ikaka typhoid ndoma masymptoms anyona mudumbu running stomach ngosokumhanya toilet ngachishowa positive riri kupinda uriona ka pregnant test yacho ndatora sign because nebasi iwo ndibhelieve seko sauti nemwana ukanza iye kana kuritogigagiga dai ichi mandotokanzwa chamwana iwe saka tokati chii kana romusikana ndionomupa zita ende kana mukomana ndomupa zita ka ndotinomutani tikafana newe iye atsobvia sanga kakafanana na dhedhi wachona tikapedzisira kuti chii tozonyatsogoogle kana musikana angachenze tinomuda Maskara sei? yes Kansas. yes Sasha right Ndiripo zvamunosei. tirinana mirosi yako Ndiripo ndachikumbira umbauya kuzotora mari dzako zeziya sauti. wakanenga makuda mari dzako sauti azoda sauti amende kupe uri yako Sasha Ndiripo wangu. Maita basa ngangoenda. pari right Sasha wachingoti disturb disturb ukombo uya futi akati disturb mwana uchikuti disturb zvatiendere rudo rwedu wakuzone muzoona kwasvika zvinonetsa izvozvo ndisati ndakakuziva pe ngatigare kana kuborodhevo uchitokwirwa kana mai kakika futi kakika hazi matwinzi here